kwazvo waisatendera isu vayeteni chimuna mati tangati sina kudzingiswa murairo wakatadza kururamisa munhu Kristu ndokuya nekururama murairo wakatadza kururamisa munhu Kristu ndokuya nekururama nekuti Kristu ndiye mugumo wemurayiro vakururama kune vose vanotenda nekuti Kristu ndiye mugumo wemurayiro vakururama kune vose vanotenda murayiro hamawe waiparidza Kristu ndiye akauya munyama akauzadzisa Luke 24:44 Isu kana tokunda chivi tinokundiswa naiye ari matiri Hatiruramiswa namabasa emurayiro tinoramiswa naiye akakunda pamuchinjikwa Hatiruramiswa namabasa emurayiro aMozisi asi namabasa emurayiro aKristu Muna Kristu, Muna Kristu, Muna Kristu.